Yes, agogo. Abanda. Jijemo chenyicho mwakataula paye nakachinzwa. Saka nasi tiri kuita kuti ma artist ayaye atisina kupedzisa kuimba ayaye. Tiri kuda kumaimba nasi. Saka wasina kuimba sondo yadalika iyo. Ndimi muli kuimba nasi. Maibalati, maishavucheka nemigogo. Saka tiri kukumbira kuti tiimbe ma songs ema artist ayo takasiya. Mwaita basa ndawa uyu Mai Moses ayindishainira steam. Saka nakatofunga kuti nichasala kuenda ku South Africa ku show iyo mwakataula ye musi wetu November. Saka amugonere kungoimba musina kutaura zita la Mai Moses. Muchamera chi Mai Moses pamuromo ini. Iwe nine makanyararawo. Chikamela ninochidilizira chinonyaso kula mushe. Ngatimbe iso. Fara iwe moyo wangu so diye ariparuti vangu so tirano kukuta iye munyara hapana mchipoti burira naye Jesu uyo muri kuona achipinda mumakore nenzira imwe chete achatoka munoramba muri mwari munoramba ona mwari mukadaula shoko munolindira kurilire izo mwaleva una sakandani Mamchimba mchindinongedzera mchindaikushuira iro andina kutaula zita lemuni ndangoimba song yeMatias. Saka ikona kundinongedzera uloyi. Agogo, don't spoil the good music. Mwaimba zvakanaka. Mwakutauli chicho muri kuitaula. Mwaimba zvakanaka yabuda song masongs ese mwaimba pa mwanyaso vabudisa zvakanaka. Ndilo lili. Saka please don't spoil the good music. Nangansiri kuda izo zasi ndilo lili. Kuita basa lekudena. Dai akasara iyeye asaende kusafrika. Manje ndimuri kusara. Inini chero mukada kundi squire ipapa ndinoenda nemari yangu. Ine mari dzangu kaini. Ndinoenda. Go imi line up muri kuita kutamba naye here. Saka mshua munoti pana minister Michael Maendere, pana Baba Charamba, pana Janet Manyowa, pana Fungisai, pana Mathias Mere, pana Baba na Maicherai Sharon na Elad, pana King Diva. Kwazoti Dokas Moyo. Imi. Kwazoti ma MC acho manyama. Andani uyu Madam Boss na Yvonne vache ndobva ndasara. Munonyepa imi. Saka chero sponsor akati handisikuenda. Saka iwe ashaizo ulikuitirani ine andisini sponsor ka. Inini ndilungotaulawo kuti dai iwe wasara. Aiwa ndimunosara. Ilikuitwa musi we Saturday 2 November ichitanga ne 2 o'clock ka. Ilikuitwa nechosen weudika. Iwewo dai wasala iwewo. Iyo noise muri kuitaka nakutofunga kuti ndiuze sponsor kuti mese musale. Ndoende zvangu ndiri ndega. Ndawa vakazi amuna mugoni shuwa. Nako kukuzai kuti imimi chenyu chingoimba ichete. Sponsor achatiuza kuti muye ku function iri kulongiwa nechosen world ichaitwa pa number 23 Summit Drive ku Leesburg ku Johannesburg South
matikesi chayo achawanikwa alikuwanikwa pa compute ticket alikutangira pa 350 rand asi ne kaitiro ako muli kuitaka ndili kutoona kuti munogona kusala mukafalisa mukalamba muchifalisa zaizo muli kuita muchasala nichaenda ndega